Vanhu zvavo vanosvora vachiti aiwa, Nelson Chamisa mutungamiri wemaBible verses. Nelson Chamisa pana kana chaanomboita kana chinhu one, but toona kuti Nelson Chamisa, he can be directly linked aiwa kune one of the prosperous leaders anonzi Hakainde Hichilema, mutungamiri wemunyika yeZambia, noda kwokuti tinoona kuti zvinongoitwa neNelson Chamisa, ukada kuzvitresa unoona zvingoda kufanana nezvinoitwa naHakainde Hichilema. Vanhu vanomufarira nokuda kwokuti aiwa, mukomana kana kuti mutungamiri wenyika asingabvi pashoko rake. Sanambe namashoko amudanyigwa panapa pahandle yaHakainde Hichilema. Ndobva subscribe, like, turn on the bell icon. Toona kuti anouya achipost, anyora achiti, "Dear Lord, help us to make every Sabbath about you. Quiet our hearts, give rest to our souls and focus our spirit, for true renewal comes only from you. Holy Spirit, please help us to be intentional with our time and worship and encourage us to find rest in you alone. In Jesus' name we pray, amen. Happy Sabbath, Hakainde Hichilema." Tikuona anoshare a word from the Bible yaari kuya achishare nayo panapa aiwa nevanhu vanotungamirira. Vatoona kuti anenge achitungamirira vanhu munyika yake Zambia pamwe chete nevamwe aiwa muthe organ yeSADC. Tinoona kuti aiwa, Hakainde Hichilema anouya anenge achiziva kuti aiwa, kuna the Almighty ndokwanowana simba nyange rekutungamirira vanhu. Tinoona kuti tinozvilinga una Nelson Chamisa. Kune vanhu vaive vanenge vachiti aiwa, Nelson Chamisa anoita zvemaBible verses, pane pamunogona kuona agreen light kana kuona kuti side rake rinenge rakati nakeiwo. We are not supporting him totally, but kutiwo chimbofungaiwo motarisa rimwe side rake kuti mukawanawo mutungamiri, a God fearing leader, what do you think anenge akaita sei? Chimbotiudzai mafungiro enyu, muti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Apa pina comment section medu. Musangano subscribe, kulike pamwe chete.